Zimbabwe. My name is Tracy and this is Straight Talk. Today I present to you Sheltang from HKD. We are in Kuwadzana Extension and he's just going to tell us a bit about himself. Sunshine, not HKD. Yakamira say ininda ikuzivawo nembiyisere kunokundo kwakatangira mangoma acho yese danzo yese ndokwayakatangira sadonatozisa kuti ndakutibvunzo ngeyanyarara zviri papi mupapi and fa ndingangoti kunetsa ukaita kuti tichongeta nyara but tikugadzira. Okay, kana uchiti zvona kunetsana, what do you mean? Kunetsana kuno kumega HKD kana kuti makava nekunetsana. Okay, HKD cheka inosanganisira na Freeman, JRB, Sunshine, Magical, Crystal, riddim, vakawandisa. You uri chief HKD producer. You're producer net. Saka iwo unozonetsana pachini ma-artists. Chinonetsa ndechekuti kutanga kwezvinhu isusu tine mafounder ezvinhu artist wese akauya mudenda rinori this time recruit even Freeman to everyone kuti iye Freeman atozikanwa because of me because ndine producer music yake for free. Alright, for free. Yeah. Okay, so what iwewo makaproducer Freeman for free ndiye ega here account vakawandisa. So indaba uchivaitira for free ndo clan redu HKD ndechisimbisa geto ravo saka ndikatoyawo mari kana uriwe mudizeli chisimbisa HKD. Alright, saka manje mungatidzokera sei ukono madzokera here kana kuti muchiri kuenda samwe? Ndakambotaura naOskid akati zimdancehall tatosvika pataifanira takasvika uzvonosei iwewo? Hatisati tasvika patatofanira svika. Alright, munomu hatisati awana quality yakakwana. Of course togona kuti quality but haisati yakwana. Tichiri kuda kuita more toda kuproduce all my international artists together. Toda kutotsvagwa kwete kuti tivatsvage. Saka manje music yemukuifambisa sei kana muchiitirana mahara just because muri vemusemutu zvinozoenda sei kumberi? Mari yacho munoiwana kupi imi muri kuitirana mahara? Kwete munhu wese. Munhu wandaona chipo wandadiscover kuti anouya nechipo ndo wandinoti pinda muklan. Akapinda muklan zvakureva kuti akumusimbisa kuti asimbisewo geto redu. Ukunzwa sei manje kuti ndimakatangisa zvinhu kwazvakuita kunge muri down zvogadziriswa sei? I2016 mukugadzisa unogona time unogona kungopera noti mukugadzisa kugadzisa vachitisingakuona natotsaura kuti chiri kuitika chete ndechekuti marketing. Saka mastrategy ekumaketa zvinhu zvedu ndo angalilo kwete kuti maworks but marketing. Alright, unonzisa pane kuti HKD, Danger Zone, Sunshine mastaisa ari 3 anenge achimirira chi? Asi 3 akatowanda i2 inonzi Danger Zone kuti HKD zvinongoreva kuti hatimire kusimbisa Danger Zone DZ. Alright, HKD kungoti Danger Zone. Alright, okay. Watizvona kunetsana ndokwakaita kuti chitonge zvadzikira chichi because asi mavanga vakusateera zvonenge uchivaudza kana kuti ukuru which tese tinoda ukuru but kana tine mission redu ngatase mission ngatisatase ukuru kana tiri kuimba ngatiimbire vanhu tientertain not kuti tiide ukuru unodiwa nemunhu. Saka zimdancehall iri kumachaisa tasvika tichazosvika rini semaonero ako tichazotsinzitana asosvike cheko zvichazvitora nguva yakareba sei? One, hatifanira kungobuditsa mariddim timika maproducer acho mototudza zvamuchaita kuti hatikwanisa kubatana kuti tiite chinhu chimwe chete maona because munhu woproducer anenge achidawo zvake tichidawo zvedu tichionesana kuti ano tikadai so tinoenda makati tikadai so pana foto tikadai so motikaita sei state those things and even music here I heard kuti kune vamwe amenoti imi munozvitawo here munobribawo here madjs ari kuma-radio stations kuti muplay music izvezvi ndosaka takaiza ndopandi kutaura pamarketing isu haticharidzwa izvezvi kwakuridzwa nemari kubribawo hatisi kudaro saka ukurati madjs anobribwa
handiziva hangu wangototaura takangonzwa makanzwa saka iwo mbozotata vane mari vane mari ndo vari kuridza imi mamusati vane masamsiko apa tatotaura tuva madjs ari kubribwa madjs tokumbura musabribwe musatambire mari dzevanhu iripo handiti thank you for your time atangwana mamakosedu kuti tinondo church tatangoshaya kuti sei danger zone yaramba irizi tangoramba tangonzwana kenako nenyaya iyoyo yeparedioepera kuridza but ndima akatanga kamadjs acho ariko kumaradio stations atindeere osaka because hamuchabhadhare vaingonakirwo ende yondoraitoya kwatiri aiwa kuchauyiwa kana neona aiwa tsvagai mari vakawanda wana nafrimaaya nani mizikaisekutenga kadechipo okay smiley aiwa dj it's like munhu wese andotaura naye andotaura naye achingoti smiley smiley hadi mari yemunhu anofamba mastojesi sanda ari fake munhu wese saka vacho vasiri fende vapi ndikwanisa kuva stock ndosachinzi straight talk pari kubuditsa kuti straight talk vozorega usikuridzwa zvishambisa dzawaisuka status tarachoka danger zone yakudzokera paposition aiwa zvinotoita wese kana utanotanga nani ndikoziva kuti variko vakawanda vari mumasaidi vamwe vatori mumaklan vanotozota ndiri wezvakati saka zvofambiswa sei in terms of those madjs ari kubvisira music yedu maartist edu ekunoku kudhiza tikwadza naakuti aramba ari pasi just because hatina hkd haina mari yekunobhadhara mauyu zvofambiswa sei chawangotingotudzocheche ungangofunga kuti chingaitwe so that madjs azode mari chichi vaimbiwo strike here I think that's a good idea yekuti maartist iwo pachezvavo ngaasaendese zvineko tiri kuvapa mari kana kuti asi kuda kuridza ngavangosiya tionoti vachaiaiwa havazodaro vanotoda ndopo vanozochidzoka kwati okay zvanzi nasunshine maartist ngatisaendese music yedu kumaradio stations ngatichengetei anenge anzi abhadhara oregedza kubhadhara toholda so that they'll come back to us vachitora music yedu ndowedhao kuti sira nditi thank you for your time. We'll come back next time and tell you more questions.